Jesus, Zimbabwe, Jesus. Jesus. Magama toksi ose vakatenderana huko kuti voti ndiye achamisa chete chete. Hakuna chinhu chinonzi idi kuzano PF. Vezano vacho vari kutsvaka pekuvhotera kuti panovhoterwa nepachamisa. Nekuti hapana unoda kusungirira mari mugumbo rengwena. Ukasungirira mari mugumbo rengwena uchaiwani futi. Saka muchiona nhamo yowedzera. Vanhu vakasungirira power after Junda mugumbo rengwena. Nhamo yowedzera. Saka chamisa chete chete. Mogomunaka. Mogomunaka. Chamisa wewe. Wesako. Gambota. Arare oye. Yesoko. Aiwa tinote. Inzwa.
Chisa takufamba kuti tiende kunocheka petisheni yedu. Hatidi kuona munhu anorova munhu. Ukaona munhu ari kuita jambanja izanupira. Munhu wese anofanira kuwana runyararo. Aita jambanja tomutora tomucheka kumapurisa kana tombomusunga isu. Munhu wese toda kuti tifambe murunyararo. Tiite machi yedu zvakanaka. Mapurisa havasi vavengi vedu. Ishamwari dzedu nokuti mapurisa enyika. Saka handei tozodzoka pano takutaura zvataenda kunopa kuhurumende nekuzeki. Nyika yedu is not going to be the same again. Going to make sure kuti veita zvinhu zvine runyararo, zvinhu zvine rugare. Vaita basi.